Zvishuwa ibandi ratanga takasarudza kuti riiswe vana vacheche rakabatana neunyoro hwemvura, saka pakaiswa vana vakawanda. Ini ndakazongoonawo pakanzi mapangoche, ndobva ndazonzwa zvaakutaura kunzi akuda kuvaka gadheni, ndokubuda kwakaita nyaya yacho, asi ariko zvishuwa kana mapango ezvino zvaariko. Munhu wacho wakamaka uye ari pachikomo uyo ndiainzi ndiye avaka gadheni iroro. Uzive kuti nhasi wakuda kuzvipindura mudare sakureva kuti kugamuchira mhosva yako avakangoitinesi vanoratidza chokwadi tinzokutaura kuvana ndo vamwe mune hama dzakavigerwa kupa nzvimbo panzvimbo iyoyo vakamuviga koreriwa mukadai amaigara chapo vana vatakavaviga mava hamukadai muri kupindira panharo dzemuganhu wamushaina mutano kuno kwatinochera mvura apa pataive nekreshi gadheni raidu rekreshi raive apa, tsime redu riri apa, chibani chedu chiri kukwira so chino musauti. Vamwe vanga vana makore angati kudii anenge 2 here akasara ari kudhuze musauti. Ava vacheche ngonzi mwana apfuurira ndo vakabvira maakarima saka mune muzukuru wenyu mwe chete kakagavavo ini wangu mumwe chete ataureveka munonzi ariko kune vana vanza zvangu 4 vakaigwa ipapo. vana 4 vakaigwa munzvimbo nzvimbo iyoyo yakaitwa gadheni iyoyo kureva kuti kune vamwe tikangosvika nhamba yakasvika kuteni ndokuti vamwe vacho munondo vabuda vatauya navo tine madzika ukombe mumusha kana muchigarwa kuno vanozanhororo dzemusha kugara ipasha vabva kwakutani vakuru vari muno vanisa nhoroondo achira vafute vakagara vagore 64 panzvimbo ibani ichokwadi here chitoaaaaa
Sly Media TV, building bridges.